ini ndakaenda kujere ngarova vanhu vemurungu vachiramba ZANU-PF. Imi maivepi mose kana maida ZANU-PF maivepi mose mini. Ndikaenda kujere ndikadzoka hana kuramba ZANU-PF inini. But ini chandisingadi kana imi vari gejika muchida upresident. Budai muti ndi munohuda. Imi wemasvingo ndokusapotai. But musandipa munhu usiro masvingo. Uyu handidi ende handidizve. Musandipa munhu. Kana muri munohuda vamwe vari geji ndipe iyeye. Ndokusapotai. Ini vamunangarwa ndovada nekuti ndi munhu wemasvingo. Mugabe hani kuna vachiwenga ndokuna Mugabe pagara makore nemakore haida makore temungani kuno tada temumbiri tozi chimomirai topenga masvingo ndenge vanhu vakawanda yevhota tovhotera ndemwina mvura dzemumwe munhu. Inini munangarwa ndo kana muchidzinga muchadzinga na munangarwa wangu. Asi mimi mchazoti mimi varikechika muri munohuda taurai muno ndi munohuda president ndokusapotai uri kundipa mumwe munhu handidi. Makomrades vatsamwa mofela mataura chokwadi mofela vanhu havazivi kana kuda kuganhirira zvinhu zvasingazivi. Musangano munoziva musangano imi kuda kuganhirira zvinhu zvamusingazivi. Mukomana uyu akatodhakwa zvake nembanje inonzi ndudu. Kana asina kuputa mudzepete amenokuti akaputa chi ndofunga akaputa mudzepete. Zvaari kutaura kuti ndatozoona kudhara kuti zvaari kutaura zvikazvi ndotaura nemunhu akamboenda kujeri akadhozwa kuyembirikinuku. Haasisi kutaura nemuromo wake ari kutaura nekuyoninuku. Akanga akaita bhanditi anenge akadhozwa kuyeninuku saka achaziva zvaari kuita unenge watoo confused. Don't worry about him. Ibenzi remunhu taura zina basa panapa vanhu makaziva politics nezuro panapa. Makomrades munoatukire makomrades muri kuba mari muchidya mari muchiita sei makomrades akangonyararawo munofunga kuti mastupid zvichapera hazvo munofunga kuti mastupid. Uda kuona vanhu fanika vanhu vasingafunge shuwa tatitaura zvisina basa nezvinhu zvine madhokororo zvisina basa. Kana maputa mudzepete wenyu rarai kumba kwenyuko. Politics munoziva politics here? Do you know politics? Unotaura zvezani wakanzwa nezuro madzakutsaku masvingo wakazara madzakutsaku kumasvingo. Madzakutsaku ega ega uko. Godoi. Totaura zvina basa tozokuudzai zvinokuti munopinda magumbazi nebhutsu. Kada kushamisira zvina basa zvamusingazive. 2030 inyika yemunhu here? Uda kuita usabhuku wenyika, kuita sabhuku wenyika, kuita chief wenyika. Nyika inyika my brother kana usingazive. Handiti haitongwe nemunhu anonzi ndekwagutu kana tokwani kana tokwani inotongwa nemuZimbabwe anenge asarudzwa nevanhu ndiye anotonga. Handiti wazvinzwa zva2030 ndezvenyu zvakuudzai kuti muri kusvika 2030 ndiani. Zvenyukiria yakurodzwa kuRussia kupa mune matonyunguduka kuZimbabwe ikoko toone muchiziva kuti 2030 mazvidhoma. Saka kunyara ngatuke major general wenyika. Unoziva kuti kwese the whole world kana uri general kana colonel general brigadier kana zvinhu zvashata munyika vanoakola wese. Kana wakuisa mutemo munyika vanoakola wese. Toita sei vakomana? Saka kuZimbabwe ndokunoti kwageneral natomoriyo ndo zvako usina kana chii. Kotuka general kumupusumudza muromo wako pasina pamusoro kutaura kuti ukageneral. Magenerals the whole world general anorespectwa anenge anotofa neugeneral wake. Handiti iwe wakutaura zvina basa politics dzemahumbwe politics dzekubika mahumbwe. Unoita basa kushodha makomrades iwewe muri anani kwarumo kumasvingo. Muri ananiko munongoti zvimatumbu zerene zvakazara nemadhokororo. Basa nderekungodya nyama dzakaora muchiita vanenge munonzi mune mari stereki musina kana sendi muhomwe. Apa hamuna cash. Kana muine cash ndeyekuba. Uda kunyebera kuti vafanike munoziva maningi. Ungatukire comrade izvozvo mungatuke makomrade. Ukatuka comrade 1 watotuka makomrades ese. For your own information. Ukatuka comrade 1 watuka tese. Takaenda unofira nyika.
Nokutaura zvisina basa panapa. Tikakubvunza hisi yakaitika muhondo unoiziva here? Tikakubvunza kuti kumasvingo kwakaita mabhetrozi mangani muhondo unotitaurira here? Saka chaunoziva nezvehondo chi? Chaunoziva nezveZANU PF chi? Nokutaura zvisina basa panapa. Tikunzwei futi muchitaura izvozvo kumasvingo mimi. Makafumuka kunge duzi rekiti. Makafumuka. Mune dhodhi rinonhuhwira munhu ari mumama imi. Makaora. Get away. Comrade, kumasvingo hakusi ndiko kwakanzi kuchawanika president chete. Munhu kana atonga 2 terms dzake tichiteera bumbiro romutemo ronyika zvinenge zvakwana, kwete kuti hanzi atonga 2 terms chete dzamandipa ndoda kuita 3 terms. Hazvisiri izvo zviri kutaura bumbiro romutemo. Zvako zvokurova murungu, wakarova murungu, makanga makanganisirana muri vaviri. Saka Zimbabwe haisi yovanhu 2, iwewe naMnangagwa, kwete. Zimbabwe ndoyo nyika yese. Kuvhota kwauri kutaura iwewe kuti kumasvingo tiri kuvhota stereki, hakuna chauri kuvhota. Kuno kumaCentral kuri kuvhotwa. Kunovhotwa stereki kumaCentral sinzi kubva Mugabe varipo kana namanje. But hakuna kana minister kana ani zviri kuwanika kumasvingo ikoko. Ndokuri kuwanika maminista kwaGutu, ndokwavakazara nomadhepiti vavo. Iwewe nhasi wakutaura zvinhu zvimwe apa kuti inini haikonai kusarudza minista president asingabve kumasvingo. Uri kuda kudivhaita vanhu here? Uri kuda kudivhaita vanhu? Isisu veterani ndisu tichatsvaga watinoda. Iwe otherwise pamwe kuhondo hauna kuenda. Pamwe murungu ukamurova papurazi achitokuseenzesa. Saka zvawakutaura izvo wakuda kudivhaita vanhu. Isisu ndisu varidzo ZANU PF iri kutonga. Tiri kuzviziva chaizvo kuti ZANU PF ikahaijekwa nomadzakutsaku. Hapana zvatisingazive. Mungataure zvipi nozvipi. Madzakutsaku ndiye akahaijeka ZANU PF. Isisu veterani ndisu varidzo musangano. Imimi kuti muzouziva, makauziva through isisu. Taiuya tichikutichai politics. Zvino nhasi makuda kuona Fanike Comrade omanga-manga. Nokuda kokuti munotumarita munenge muchinanzviswa. Kana mananzviswa makutukana Comrade akauya nonyika. Hazvisiri izvo. General munhu mukuru stereki anonyembe dziri pamusoro haafaniri kutukwa nemi vabereki. Kana maona kuti hamuzive nezvopolitics, chidzinyararai. Mukada kutora advantage yokuti munhu ari kutonga ari kugara kusaidhi kwedu, munenge matadza. Manzwa, nyika inoyi haisi yenyu. Yakafirwa novanhu vakafa vakasara kusango uko. Vanga vasiriwo kumasvingo chete. Vanhu vakasara kusango uko vanga vasiriwo kumasvingo. Iyo zvitikakuudza kuti ende uchitorera makomrades akasara kusango unoyatora iwe. Wapindwa nomweya weichaiwo wakupinda. Isisu ndisu varidzo ZANU PF. Ndisu varidzo ZANU PF veterani. Iye Rugeche wacho wamuri kutuka iyeyo ndiye muridzo ZANU PF. Imimi hamusi varidzo ZANU PF. Makangopfekera.
kuti muwane kudya mari. Tiri kuzviziva, musafunge kuti hatisi kuzviziva. Tozviziva, zvino haikonai kukanganisa musangano wedu wezanu PF. Isusu ndisu varidzi vomusangano iwoyu. Takapanduka kamwe chete Smith achiri kutonga. Hatipanduke kaviri. Zanu PF ndo yedu. Mosiyana nazvo izvo zvokutuka mageneral. Hatide kuzvinzwa. Ende tichadhira nemi. Hatirege kudhira nemi. Makomiredzi makadiko mugurupu umo. Ndaindisipowo zvangu kune kuti tiri kumbofamba tichimboenda nezve magariro apa. Kutukwa kwemajenerali zvinoitika ngezvekuti mayuth aya anenge echiba echitora kavha. Imwe mhosva ingeyekuti munoona kuti vanhu kana vakaudzwa kuti 2028 iwo chingoti 2030 vanhu vari kuba vanonga vachitora kavha naizvozvo. Saka isusu hatifanirwi kubatikana ba, tiri kutoyambuka, taakutosvika kubhodha so koyambuka gungwa. Ende kutukwa kwemajenerali izambuko ka revanhu vakarwa hondo, ndo zambuko racho irero. Ko vana Chipanga waiita seiko? Hana kutuka achiwenga here Chipanga? Handa akavatuka zvisikatoiti ichibhadharwa zvoko muhomwe izvo zvokutuka akuru zvokuti zviri kupi? Vanhu vakarwa hondo havatukwi. Wozvinova uri kutotuka mhepo, uri kutsamwiswa mhepo, uri kutuka wakafa nevapenyu. Vanhu vakarwa hondo havatukwi ba. Ava ndaana Mafikizula ava vakaraurawo ice cream akazwa yachinaka. Manje kontena reice cream raakupera. Vakugaya kuti tichadini, tozoendepi, tozodini. Saka hazvisi zvokuti vanhu munoita BP nazvo. Isusu ngatigwinye kuteura chete. Mushonga kuteura. Ndine urombo nausikadi kuteura. Ngekuti vanhu vachadyarwa zveshuwa. Vanhu vachapinda muZimbabwe wakashota nenyaya yekusazwa. Ende upfumi husina kushandira usadada nawo. Dada nesweti yako. Zvawakashanda dada naizvozvo. Kwete zvokungotambidzwa izvo. Unenge wari kutotambidzwa guwa. Saka tisambobatikana nazvo. Kutukwa kwemajenerali ndo pane zambuko ipapo. Zvakanga zvichiitwa nemajenerali kunze uko nyika dzaienda kotora imwe dzidziso iri very intelligent. Muyuth haana. Anenge achichokwa, vana ava vanenge vachichokwa vachishamisira vachiita sei chichi. Ukatoona ane chishamisira kudaroka vari kurwadziwa nezviri kuitika. Zviri kuitika zviri kurwadza. Saka isusu ngatizvifarire. Taida kuti zviitirwa ani. Vana wemabhema ava vanonoti kuzanu PF kunodyika, tikadai. Regai zvakadaro. Regai mombe dzitungane. Izvo ndizvo zvetiri kuitira zviri kuitika chete. Zvetiri kuda zvichaita chete. Zimbabwe ndeyeropa iyi. Ndeyeropa. Chitsotsi takabva nacho kudhara tichingochiona. Vanhu havasi kurara. Wama utoita fanira kunge wakadhakwa asi havana imhepo yapfeka mwari wongoomoka. Kai zvakadaro. Muswere munyasha.